wakukhala kuponi nayo fili ukhala kumanyame kaini unzwani nikanyemba ko manyame na chitungwiza turapatana ndingozvura na muchitungwiza ndangofanana na mabvuku na tafara hatigara muchitungwiza zvakangofanana na mabvuku netafara ndogara kumanyame manyame nechitungwiza zvimwe chete kwamurisa zvakangobatana ndiyo unofanira kuziva kuti ari kupi boss popular handiwe kuchitungwiza chabvunza hanta ndibhuru wako Bruwan iwewe ndibhuru wako iwe ungangofika nachiwawo aite chiwo ndiani ati ndiwandibvunza kuti boss popular ari kupi ndakupindura kuti munogara mese ndinobvunza iwewe uri seko naye Philip Brafidza Birawo makanya Nigeria ni masapota Nigeria ni zuro aenda isapota Senegal anda ifamba ne Senegal vanhu veku Nigeria pamuromo pei vane noiza ikona bichana vaita sei futi iyo bora kuti linakidzo unofana kuchita pamuromo ndinokudya kuti zvibude ana chokuenda ameno azitara ndiani iwo kutadza pena kawo nganoreka pena kekuone kana iyo futi imoroko yakatadza kupena futi ndizvo zvazvo but Nigeria yakazodipisa sorry yakazonyudza gejo saka wati Senegal ndiri kutora Senegal inogona kuchibwina kuna Jackson kuna Jackson kuna Jackson pamwe chete neuyuka namani gobola dagoyesa rakagweswa na achatsamwa achakachatsamwa ipapo saka zviri sei mushe quarter to weekend ndiwe ndine ndirakuona rabvara bwino kana wapo goro rino tinochiona koida Mr. Chimedza vakanye baba na mai Chimedza bachira problem Mr. Chimedza ndizvo wakafambira nyaya dzacho unonozvifamba sei vakatoita basa vakapindira pana Brafidza otherwise zvainetsa ari seko madosi itai madosi right okay right sei wazomubvunza atukabvunza tari it's man aiwa akanaka chose itai madosi na gumi same so wedu gumi opa gazette na nyunyu same WhatsApp group sei wadaro ukaona kutamaka kwanenge achita asi chida chabuda hapana ndio wako chimombe dzire dzakaleza mamanyira itai madosi asichabuda hapana chiko naitai ndofunga kumusha anobva kupi kokumusha ndio hapo panengirini kapa akamboita road show paya kumanikaland panonzi papi kwamarange kauko bocha bamba zonge ndokunobva itai anoda magati kudaro padhuze kana Farao na Farao wedo pa Glenview tichagarika padhuze madosi anoda magati dai zvaibvira kachiremba semba mupopa wakaitai madosi zvinhu zvakazvifambe azvifambe ndizvo zvakamira kuti ndi zvakaomariseko Madame Joe opi shamwari yake madosi Madame Joe ndikuona kwauri kuenda ndakanzwa kuti government yabudisa 10 million ndatarisa pahendore yaCEO pakangowina Arsenal wakabva waposta nyaya content creation 10 million aiwa tinotenda thank you tinokuda production TV unofanira kuti wakangovhura uchitarisa TV so unyatsokudekedzera maprograms anenge aripo aiwa icho vanhu vasamhanya kuenda pasocial media chibatanidzai kamugadzire chinhu madrama ukada kutarisa talenda ratinaro muno muZimbabwe unofunga kuti enisi haisi talenda here enisi anokugadzira ka content yakaipa ndo vanhu vanogona kugadzira content aiwa tinotenda ongo mutora waita mudhara anenge achingobika machips achimborepa achitorowaka content even boss zvemunyati pane content yakaipa kapaya haikona mbichana pane content yakaipa zvakafanana na baba mumo content mukatora vachichema kana Manchester United yarowa apo ine seat musamugovera at least ana mai nosta wakazorora na vazorora ne
kwanti Arsenal ndikana Man City dziri kutamba dzega dzega kana Manchester United saka isi kutamba ne big team. England hakuna ka big team usadaro ka Leeds United unoziwa fuwa muneza kuti tinogona kupinda ne my way England hakuna izvozvo mabhenya akanyarara zvarisi asa avanodzoka kagozinika ine second league ka ine second league yenge iri first league vakarwa 3-2 ka na second league inodzosa Jackson anenge adzoka inodzosa saka utoita seko nyaya yemakomba avhurika kanyemba ka akutoda plan ndakakudza nezuro kuti bata Honorable Minister, Advocate Felix Mwana. Apa pakuda kuti at least kanzuru itombopindira kana zinara. Achose tumakobiri pang'ono. Vambopa kukanzuru. Mamwe acho makomba achisiri e-council. Okay. Ave ma-national roads. Nokuti tikada kutarisa ka Seke Road. Kusvika pa toll gate up. It's a national road. It's a national road. Tarisa one Harare Chirundu Road. It's a national road. Vakauya nezuro kana tumagodo tuyatwe. Kupi. Uchibva pa St Mary's ka. Uchibva kwa Chikwana. Alright. Ndopa wakasvika tudonedza ipapo. Ndiani kwa ari kugadzira tutarati apo. Magodo so. Apo wakatwisa walingo ne piki ba. Wakupwanya mututise ipapo. Tupinde mu potoro. Ukudzaka potoro racho. Potoro racho. Mvura yobva yatanga kunaya. Ipapo. Vakauya wakesa tumabhora vakudingirira zvakafanana nepapa pedo apa pana remembrance apa na Simon Mazorodzi right pashata tiri kumirira road iri kubva ka kumasvingo yasvika papi apa inongoda ngoti at least checha kukumbisa kufika papo pashata kubva ipapa pana remembrance na Simon Mazorodzi kusvika apo pakona apa pari kuda kugadzirwa ka heka pa minute bablas pa Rothmans anjira yacho yaipa Willowville ndimutsiroka mukomana ari pa 10 of budiriro muna Willowville 10 of budiriro uchenda pati chagarika ka anenge anotengesa masimendere anonzana ndirimbozabvunza zina rache asi wakanzwa ukabata chimuti mabatira anoita chimuti mukomana iyeye mabatira anenge akaita chimuti tinofanira kuti kupera kwegore 10 of kupinda mabudiriro kai kupera kwegore topa mubayiro ndezvozvo munhu anenge achita se achinyatsobata chimuti chinenge chakabatwa kanyemba mani munopa Zimbabwe ese ndiri kuona bye bye usare bwino saka papekana zvingonongono bvinchokoponi kota to weekend kota to weekend ya iwewe undibatire Mr. Mtasa Mr. Giant Arsenal iri kuwina kai saka watewetese unofana umboyazosimbiswa ndibatire comrade Kandishaya okay pa Epworth North apa nditaura Kandishaya Kandishaya ndibatire comrade taura Kandishaya pa Epworth North apa asone nyaya nawo vabate izvozvo vabate unobata ngwani kuda kapfupi kauko arabwera na chinyowani azimuvona